ende nhasi asikana haakucheshwa muchikomborera tachita zvakawandisa nasifundisi shoko hanhasi arifamba taurai zvenyu ava mufundisi vanoparidza uyu mutumwa wamwari chai anobva kudenga dai vakauya kare kare mabhawa ese anga dai akafarwa nyangwe pfambi munzira unga usingatombodziona vese vaitendeuka nyangwe uroyi kwangadai kusina baba vai vanoparidza tine chipo chedu madzimai ngatitendei mwari taurai henyu ende vanokomborera zvisingaite aiwa shoko vanofamba naro kana ndiri seni ndakomborerwa zvisingaite nhasi aiwa kana neno ndikuona chenji especially kumadzimaiwo mai mufundisi vari kurova basa aiwa vari kumiramira asikana jealous down kwemimi maakuti mai mufundisi vanogona last week hamusiri mai vanyaya here muchiti heye vakashata heye chiwigi heye chino ko nhasi zvaita seiko imo asikana kwemamuazive here chiyapesena vapi kuti ukangoenda against ukangotaura zviri against iwo vanoroya kaivo vai munonyepa vanozvizive vanoroya bvunzaika isusu tagara usadaro naiwe paripo vakatoenda 6 feet and 4 years kada kungovatsura tsura uda kungoita unge uri against ipo paipe ndaita kutyirai mufundi kana mbozviona kana saka ndosaka vaine freedom of speech vanotaura ndinogona kudzidzisa kaini chichichi mai vaya zviri zvega imi mungati kungovatsonya vanooneka ndinewe kana kutoti ndiwo muroyi mukuru handizvirambi vanongomira kwacho ndakakuona nhai muriko kuti hanzi atore vanongomira lita weteti kutoudza vanhu vatore murume wemunhu tinotovatyika saka ukangonzwawo zvavanenge vataura ungotosaidi vanokuperera sikana vanokuperera havaiti amaivo vai ende zvakaoma asi munhu uchiuya nekuparidzwa kuye kurikuitwa shoko munhu uramba uchingoroya chete nekuparidzwa kuitwa shoko uramba apa vanogona kutaura kudii mai vanotauraimi vakatsika pfudzi vanenge vachizvitemba mungati vakasirwa mapfumo zvakaoma ndatya hama ndiudza zvimwe nhasi asikana ndapinda nhasi ndabatikana ende zvakaoma mufunge tichienda kunhamo vachiimba ndiwo vanenge vachilidha apa ndiwo vanenge vareya munhu